mata madekwane ano kuti moyo yedu inokudai pamazuva ano atiri ekunyengetera, pamazuva ano atiri Mwari ekutsvaga nyasha. Regai kuvanza chiso chenyu kwatiri Mwari. Baba, tinonamata mweya mutsvene Jehovha kuti musangane nesu. Moyo yedu Mwari ine nzara yekusangana nemi. Moyo yedu Mwari ine shungu dzekusangana nekutaura nemi Mwari. Tiri kunyengetera kuti gore pariri kutanga kudai Mwari. Ishe wangu tiswederewo pedyo nemi Jesu. Kuti patiri kutanga gore Mwari mutangewo nesu. Patiri kutanga January uno Mwari mutangewo nesu Jehovha. Baba vangu hatizivi zvatakatakurirwa negore rino, asi tinotenda kuti imi Mwari muri pamberi paro. Tinotenda kuti imi Mwari munoziva ramangwana redu, uye tinotenda kuti ndimi Mwari munotitungamirira, munofamba mberi kwedu Jehovha muchitidirecta. Tinotenda madekwane ano nekuti imi muri Mwari hamuna kufanana nemunhu Jesu. Tinotenda kuti imi Mwari munoona nezvisingaonekwi nemeso edu sevanhu. Baba, madekwane ano tinotsvaga chiso chenyu Jesu. Shoko renyu rinodaro kuna makoronike kuti kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakasiya zvakaipa vakatsvaga chiso changu vakanamata, ipapo ndiri kudenga ndinonzwa kuchema kwavo. Baba, tiri kunamata manheru ano Jesu, panguva ino yekuzvinyima Mwari, panguva ino Jesu yekuzvideredza pamberi penyu, panguva ino Mwari nyama yedu painorwadziwa kuti mweya yedu ivandudzwe, kuti mweya yedu itirwe zvakanaka. Regedzai kuvanzawo chiso chenyu kwatiri Mwari. Tiri kunamata Jehovha kuti dzimweni dzenguva zvivi zvedu zvinotiendesa kure nemi Mwari, zvinotitadzisa kusvika pedyo nemi. Asi mangwana manheru ano patiri kuuya Mwari, regereraiwo kudarika kwedu Jesu. Kanganwiraiwo zvivi zvedu mweya mutsvene. Baba vangu, regedzai kutarira kutadza kwedu. Tinotenda nekuti shoko renyu Mwari rinoti you don't punish us as we deserve, nekuti muri Mwari vane ngoni neupenyu hwedu. Shoko renyu rinoti you remember our frame, you remember that we are made of dust. Manheru ano tinotenda mweya mutsvene kuti patiri kuuya pamberi penyu, moyo yedu ngaigoneswe kunzvenga zvakaipa, moyo yedu ngaigoneswe kunzvenga chivi, moyo yedu ngaigoneswe Jesu kubviswa mune zvakaipa. Baba, madekwane ano patiri kutsvaga chiso chenyu, hatina kukodzera Jehovha nekudana kuzita renyu, asi nekuda kwenyasha dzenyu Mwari dzinotitendera mweya mutsvene. Iyemi munotaura kuti munotizvuwa nerudo, muchitiswededza pedyo nemi Jesu, nekuti mune ngoni Jehovha. Hamudi kuti munhu aparadzwe, asi munoda kuti munhu aswedere pedyo nemi. Madekwane ano Ishe wangu Jesu, ratidzaiwo Jehovha uso hwenyu kwatiri. Baba vangu, manheru anorerekeraiwo nzeve dzenyu kwatiri Mwari. Baba, tiri kunyengetera madekwane ano Jesu. Moyo yedu ine shungu Mwari dzekuti dai tagona kukufadzai, dai tagona kuita zvamunoda nekurarama sezvamunoda Mwari. Madekwane ano Jehovha tinodaidzira kuzita renyu mweya mutsvene. Meso edu tinoasimudzira kwamuri Mwari, kuti imi Mwari mutiitire zvakanaka, kuti imi Mwari mutirangarire Jesu. Tiregedze Mwari kubva pedyo nechivanzo chenyu Mwari. Tiri kunamata madekwane ano. Shoko renyu kuna mapisarema rinotaura kuti tsvagai chiso chaJehovha, tsvagai uvapo hwaJehovha. Manheru ano tiri kutsvaga chiso chenyu, tiri kutsvaga imi Mwari kukuzivai Jehovha nekukuonai. Baba, tiri kutsvaga kusangana nemi mweya mutsvene. Tiri kukutsvagai Mwari neutsvene hwenyu. Tiri kutsvaga kuti moyo yedu nepfungwa dzedu nendangariro dzedu dzinzwisise imi Mwari, tigone kukuzivai nekukudai, tigone kukuraramirai Jesu. Baba wedu, tinonamata madekwane ano. Tigonesei mweya mutsvene kukunzwai pamunotaura. Tigonesei Mwari wangu kunzwa pamunotaura nekutsiura. Tigonesei mweya mutsvene makatendeka. Baba wedu, tinotsvaga chiso chenyu Mwari. Zviratidzeiwo kwatiri She wangu kuti patinodana kwamuri, patinenge takaremerwa,
mugonzwa kudana kwedu, mugonzwa kuchema kwedu. Baba tinonamata madekwane ano Jesu, kuti zvivi zvedu ngazviregedze kutiisa kure nemi Mwari. Tinonamata madekwane ano kuti ruoko rwenyu ngarutambanudzirwe kwatiri, nyasha dzenyu Mwari kwatiri ngaziregedze kupera, ngoni dzenyu kwatiri Mwari ngaziregedze kupera Baba, nezita raJesu. Manheru ano tiri kunyengetera kuti Mwari ivaiwo pakati pedu Jesu, onekwaiwo Mwari mukati meupenyu hwedu Baba. Tiri kunyengetera kunyange nemukati mekereke ino kuti gore rino tigone kufamba nemi Mwari, patiri kuti igore remabasa ekutenda, tigone kuziva watiri kuda kutenda maari, tigone kumunzwisisa watiri kutenda maari, kuti tigogona kushanda mabasa ekutenda Baba, kunge takuzivai, kunge takuonai Mwari. Madekwane ano tiri kunyengetera Jesu, as we seek your face, as we come before you. Mwari wangu tirangarirei, tirangarirei Jesu, tirangarirei, tirangarirei Mwari. Upenyu hwedu Jesu tinohuisa kwamuri Mwari. Madekwane ano tinonyengetera Jesu, kuti itai zvamunoda neupenyu hwedu. Dzidzisai upenyu hwedu Mweya Mutsvene, korektai upenyu hwedu Ishe Jesu. Patiri kurasika nepatiri kutsauka Mwari, tinogoneswa kuziviswa naMweya Mutsvene. Manheru ano tinonamata Ishe Jesu, zviriko zvatinosangana nazvo Mwari wangu pakufamba zvinotitadzisa kutenda, zvimwe zvinotitadzisa kukuonai Mwari, zvimwe zvinotitadzisa kukunzwai Jesu. Baba tiri kunamata Mweya Mutsvene, ngapashayikwe Mwari chinoremera nzeve dzedu kunzwa pamunotaura Jehovha, ngapashayikwe Mwari chinopofomadza meso edu kukuonai Jesu, kukuonai Mweya Mutsvene. Madekwane ano moyo yedu ine shungu Mwari dzekusangana nemi Jesu. Mweya Mutsvene, manheru ano tiitireiwo zvakanaka Baba vedu, tiitireiwo zvakanaka Jesu, kuti patinotaura nemi Mwari mugonzwa, kuti patiri kutaura tigoziva watiri kutaura naye, tigoziva watiri kudana kwaari. Tiri kunamata Ishe wangu Jesu, tinoziva kuti imi Mwari hamutirasi, nekuti munotaura mushoko renyu kuti I will be with you always. Tinonamata kuti kunyangwe nemanheru ano muri pakati pedu Jesu, muri pakati pedu, kunyangwe nezuva ranhasi muri pakati pedu. Tiri kunamata kuti dai moyo yedu Mwari yagona kukufadzai. Shoko renyu rinotaura kuna mapisarema kuti ndinzverei Jesu, ndinzverei Mwari mukati memoyo wangu, mugoona uipi uri mandiri. Ndinzverei Jesu, ndinzverei Mweya Mutsvene. Baba tiri kunamata madekwane ano kuti hakuna chakavanzika cheupenyu hwedu kwamuri, hakuna chakavanzika Jesu cheupenyu hwedu kwamuri. Vhurai moyo yedu Jesu, muone uipi uri matiri. Baba tiri kunyengetera madekwane ano. Munyori anonyora kuti ndingaendepiko kwaasiri Jehovha, ndingaendepiko kwaasiri Mwari, chii chandingavanza pamberi pake Mwari. Baba shoko renyu rinotaura kuti nekudenga ariko Mwari, nepanyika ariko Mwari. Tiri kunamata kuti ndekupi Mwari kwatingaenda kwamusiri Jesu, chii chatingavanza pamberi penyu Mwari, chii chatingavhara pamberi penyu Jesu. Hakuna chakavanzika mumeso enyu Mwari, hakuna Mwari chakavanzika cheupenyu hwedu kwamuri Jesu. Naizvozvo tinouya kwamuri Jesu sezvatiri, tinouya Mwari sezvatiri Jesu pamberi penyu. Tinouya sezvatiri kuti imi Mwari munorapa moyo, imi Mwari munobatanisa pakadambuka pemoyo yedu mambo Jesu. Imi Mwari Jehovha munotigonera, imi Mwari munoripeya Ishe wangu makatendeka zvakakoromoka zveupenyu hwedu Mweya Mutsvene. Kana taswedera pedyo nemi, kana tasvika muugaro hwenyu Jesu, imi Mwari munounganidza Mweya Mutsvene zvakaparara zveupenyu hwedu, nekuti muri Mwari, nekuti muri Mwari. Manheru ano patiri kutsvaga chiso chenyu, tinouya pamberi pechigaro chenyu sezvatiri Mwari. As we are, mighty God, we come before you
kuti Mwari rangarirai upenyu hwedu Jesu, rangarirai Mwari patinotadza, rangarirai Jesu patinoremerwa, rangarirai Mweya Mutsvene patinokundikana sevanhu. Baba, tiri kunamata madekwane ano kuti tinoda nyasha kuti tigone kurarama, tinoda ngoni dzenyu kuti tigone kuita sezvamunoda Jesu. Zvinonzi vana Elijah vaive vanhu vakaita sesu, vaive vanhu vakaita sesu, asi vaitaura kuti zuva rimire. Baba, tiri kunamata vaitaura kuti mvura imire, vachinzwikwa nemi Mwari. Nesu manheru ano tinotsvaga chiso chenyu kuti tigare muuvapo hwenyu Jesu, tiri vanhu tichirarama mukati menyika, tigone kutaura nemi Mwari muchitinzwa, tigone kurarama zvinokufadzai Mwari. Zvinonzi vana Enoki vakaenda kudenga vasina kuona rufu, kuburikidza neupenyu hwavairarama, kuburikidza nekutenda kwavaiita muna Mwari. Madekwane ano tiri kutsvaga seizvozvo Jesu kuti tirangarireiwo upenyu hwedu Jehovha. Tigonesei pakurarama kwedu Mwari, tigonesei pakurarama kwedu Mweya Mutsvene. Tine patinogumira sevanhu, tine patinopererwa sevanhu, tine patinotadza sevanhu Mwari. Asi manheru ano tiri kunyengetera kuti kana imi Mwari mukatendera, kana Mwari matinzwira ngoni Jesu tinosvika, kana Mwari matirangarira, kana Mwari matida Jesu, mati handikurasi, tinouya kwamuri Mweya Mutsvene kuti natsaiwo upenyu hwedu, gonesaiwo upenyu hwedu, tungamiriraiwo upenyu hwedu Mwari patiri kurarama Jehovha. Shoko rinoti don't conform to the standards of this world. Tichirarama mukati menyika ine zvivi, tichirarama upenyu hwatinoona zvivi zuva nezuva, tigonesei tiregere kurarama senyika. Mwari wangu tiri kunamata Mweya Mutsvene, kana imi Mwari mashandura mafungiro edu, kana imi Mwari mashandura mararamiro edu kuti tigone kurarama above the worldly standards, tigone kurarama according to human standards. Baba, tiri kunamata madekwane ano, kana tanzwirwa nyasha pamberi pechigaro chenyu, tinogoneswa kurarama mukati menyika, tichirarama mukati meutsvene. Baba wangu tiri kunamata, shoko renyu rinoti swederai pedyo neni kuti neni ndigoswedera pedyo nemi. Tiri kunamata madekwane ano kutsvaga nyasha kuti tiswedere pedyo nemi, tifanane nemi Jesu, tifanane nemi Mwari, tikufadzei Jesu, tikufadzei imi Mwari nekuita zvamunoda. Nepatiri kunamata tine patisingagoni Jesu, asi tiri kunyengetera kuti Mweya Mutsvene ngavatirangarire, Mweya Mutsvene ngavatitume mangwanani ega ega, vachizevezera kuupenyu hwedu, vachizevezera mundangariro dzedu, mafambiro atinofanira kuita, patinofanira kutaura nepatinofanira kunyarara. Mweya Mutsvene tiri kunamata nendangariro dzedu Jesu, kana dzabatwa nemi Mweya Mutsvene, nezvatinofunga zvinokudza zita renyu, nekuti mapisarema anotaura kuti kunyangwe nemifungo yangu ngaigamuchirike pamberi penyu Jesu, kunyangwe nekuona kwangu ngakugamuchirike pamberi penyu Mwari. Manheru ano tiri kunyengetera Jesu, tiri kunamata madekwane ano, regerai kutirasa Mwari, regerai kuenda kure nesu Jesu. Baba wangu tiri kunamata madekwane ano, tirangarirei Jesu, tiitireiwo nyasha manheru ano, matiritungidzaiwo moto waMweya Mutsvene, matiritungidzaiwo a zeal of the Holy Spirit, tungidzaiwo a zeal to do your work, tungidzaiwo a zeal to love you God, a zeal to live a righteous life. Matiri Mweya Mutsvene Mwari, tungidzaiwo moto unogara uchipisa matiri, tiregeze kutonhora pakunamata kwedu, tiregeze kuneta pakunamata kwedu. Baba wangu nezita raJesu tiri kunamata madekwane ano, munonyora mukati meshoko renyu kuti kana ukasapisa kana kutonhora ndinokusvisvina kubva mumuromo mangu. Tiri kunamata kuti gore pariri kutanga kudai Mwari, tangaiwo nesu Jesu,
tungidzaiwo moto matiri Mwari, kuti tigone kuramba tichida imi Mwari, tigone kuramba tichikudokwairirai Jesu, nekutsvaga chiso chenyu, nekurarama sezvamunoda, nekukufadzai Mweya Mutsvene. Madekwane ano tiri kunamata, tigone kufamba nemi Mwari, that we may walk side by side with you, God, that we may walk side by side with you. Mwari, muchitidzidzisa Mwari, muchitifambisa mukati menyasha dzenyu. Madekwane ano tinonamata, tinonyengetera Jesu, kubwinya kwenyu Mwari ngakuonekwe muupenyu hwedu. Presence yenyu Mwari ngaigare nesu, presence yenyu Mwari ngaigare nesu Baba, nezita raJesu. Manheru ano muri Mwari, madekwane ano muri mutsvene Jesu, manheru ano muri mutsvene Mwari. Hatigoni Jehovha kukufadzai, asi tinoshingairira, tinodokwairira kuita zvakanaka, tinodokwairira utsvene Mwari. Patinodonha Mwari tisimudzei, patinowa Mwari tisimudzei Baba, nezita raJesu. Madekwane ano tiri kunyengetera, tinokudai Jesu, tinokudai Mwari. Moyo yedu inokudai Mweya Mutsvene, moyo yedu inotsvaga imi Jesu, moyo yedu inotsvaga imi Mwari. Tiri kunamata Ishe Jesu. Muimbi anoimba achiti, ndizadzei Mwari, ndizadzei Jesu, ndizadzei Mweya Mutsvene nesimba renyu, ndizadzei Mwari nenyasha dzenyu. Baba, tiri kunamata until we overflow Holy Spirit, until we overflow Holy Spirit. Madekwane ano Mweya Mutsvene Mwari, zadzai moyo yedu Mwari wangu nesimba renyu, zadzai moyo wedu Mwari nezvemweya wenyu. Tiri kunamata, we don't want to be empty vessels. When we appear before you, God, we do not want to be empty vessels. Matiri Mwari ngamuve nezvaMwari, patinotaura Mwari matiri ngamuve nezvaMwari, patinorarama Mwari matiri ngamuve nezvaMwari, matiri ngamuve any imprint of the Holy Spirit. Baba wangu nezita raJesu, tiri kunamata Ishe wangu Jehovha, kana riri gore rino kuti sanganai nesu, kana riri gore rino kuti fambai nesu Mwari, tisimudzwe from one glory to another, tisimudzwe from one level to another level yekunamata. Baba wangu nezita raJesu, kunyange nezvinouya Mwari hazvigoni kutisudurudza kubva pamuri Jesu. Tiri kunamata manheru ano, tiitireiwo nyasha, sanganai nesu. Madekwane ano tizadzei Mwari, nezita raJesu. Makatendeka Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene muri Mwari, ndinotambudzika, moyo wangu unochema, Mwari Baba, ndizadzeiwo, ndizadzei, ndizadzei uya Mweya zvino, ndina moyo wangu Mweya kuti ndisimbiswe, ndine nungo zviro kwazvo, ndinoshaya simba, asimuka ndisimbisa, ndino kudazvo, ndokumbira ndizadzeiwo, ndizadzei, ndizadzei uya Mweya zvino, ndina moyo
ndizadzeiwo ndizadzei uya veazvino dinda moyo wangu weya kuti ndisimbiswe. Hallelujah. Maita yenyu praise and worship. Toda kudzokera zvekare pamberi paMwari. Tingonyengetera and recommit ourselves to the Lord. Toda kungoti gore rino iri Mwari vatigonese. Patiri kutotanga kudai Mwari vatange nesu. Ndichimboverenga hangu masikati. Ndichiona kuti pane zvimwe zvinhu zvinoitika muupenyu zvinogona kutiendesa kure naMwari. Tinenge tichimuziva asi tisiri pedyo naye. Pane zvakawanda machallenges atinogona kusangana nawo. Tine divine interruptions vamwe atinosangana nawo anogona kutibvisa pedyo naMwari. Asi manheru anaya toda kungoti tingoita recommit ourselves to the Lord. Kuti no matter what may come this year, Mwari ndoda kugara ndiri pedyo nemi. Iro shoko ravo rinoti kumuziva Mwari ndo upenyu. Saka kutorarama tinofanira kunge tichimuziva nekumuraramira. Toda kungoti tingonamata manheru anhasi tingoti Mweya Mutsvene tigonesei. Serwero rwatakaimba kuti Mwari dzimwe nguva ndinenge ndisina simba asi ndisimbisei mundigonese kunamata. Zvimwe zvese zvatingaita tingaronga kubva gore richitanga kusvika richinopera. But the ultimate goal yedu yekurarama semaKristu ndeyekuraramira Mwari nekumuziva nekumunamata nekumuda. Hazvisiri nyore. Dzimwe nguva unogona kuona kuti you get so busy woshaiwa kana nguva yacho yekunamata. Pamwe pacho you get so interrupted nezvinenge zvichiitika mukati mepfungwa dzako zvekuti unoenda kure kure naMwari asi uchinyatsoziva kuti ndinofanira kunge ndichinamata. Ngatingonyengeterai kuti Mwari gore rino tigonesei kufamba nemi. Be a companion. Amen. Kuna Mwari. Fambai muri padyo napadyo naye Mwari. Usazowanikwe nguva yaunoti mazuwano I don't feel like it. Amen. Mweya Mutsvene ndivo vega vanotigonesa. Hakuna asingasangane nemachallenges mukati meupenyu. Asi Mwari ngavangotigonesa kuti kana riri gore rino Mwari tigonesewo patiri kuti we want to act in faith. Kunge Mwari wacho tiri pedyo naye tichimuziva tichimutenda. Handei pamberi paMwari tingoti Mweya Mutsvene tisimbisei gore rino. Baba wangu tinodzoka pamberi pechigaro chenyu. Tinonyengetera Ishe wangu Mwari kuti gore rino fambai nesu. Tinonamata kuti gore rino Mweya Mutsvene tigare pedyo nemi Jesu. Baba wangu gore rino Mweya Mutsvene tigone Jehovah to fellowship with you Holy Spirit. To fellowship with you God. Baba tiri kunamata mukati megore rino kuti zvatinosangana nazvo Mwari zvinorema zvatingasangane nazvo chaizvo zvinotifadza ngazviregedze kutibvisa pedyo nenyasha. Ngazviregedze kutibvisa kana kutisvibisa mwoyo yedu Mwari. Tiri kunamata kuti mukati megore rino Mwari titukamirirei Mweya Mutsvene. Patinonzwa kuremerwa Jesu tisimudzei. Patinonzwa kuneta Mwari tipeiwo simba. Mwari tiri kunamata kuti kana riri gore rino semakondo tigoneshwa wangu makatendeka kubhururuka tichienda mberi. Baba tiri kunamata kuti gore rino Mweya Mutsvene tigonesei Mwari wangu kufamba nemi. Baba tiri kunyengetera kuti Mweya Mutsvene vagodhairekta netsoka dzedu patichafamba. Tiri kunamata kuti Mwari tiregedze kuneta patinenge tichinamata. Patinenge tichifamba munzira yekunamata tiregedze kukanganwa Mwari. Tiregedze kuvarairwa pane zvatinenge tichiita. Baba tiri kunamata madekwane ano nekuti wakaipa aripo kudyara modzi yekuvarairwa. Wakaipa ariko kudyara disruption matiri. Wakaipa aripo kuti distracta panzira yekunamata. Baba wangu tiri kunyengetera Jesu. Kunyange nyama yedu ikaita seyakaneta asi mweya yedu ngairambe ichikurudzirika. Baba tiri kunyengetera mukati megore rino
tiitireiwo zvakanaka, nekuti patinoenda kure nemi Mwari wakaipa ndo paanotora advantage yeupenyu hwedu, nekuti paya patinenge taneta wakaipa ndo paanostrika, nekuti basa rake kuuraya nekuparadza nekuba. Asi tiri kunyengetera kuti gore rino hatimupi mukana wakaipa. Baba, tiri kunyengetera kuti gore rino tiswededzei pedyo nemi Mwari. Tiri kunamatira revelation yeshoko renyu. Gore rino Mweya Mutsvene wakaipa aregeze kuwana mukana paupenyu hwedu. Pauro anonyora kuti Mwari ndoda kumuziva nesimba rakamumutsa mukuvakafa. Baba, tiri kunamata hanzi kukuzivai Mwari. That's the true essence of our life. Kukuraramirai Mwari nekuita zvamunoda. Baba, tiri kunyengetera sechechi gore rino kuti Mwari tiendeseiwo kune imwe level yekunamata, tiendeseiwo kune imwe level yekunamata. Shoko renyu rinotaura kuti nemazuva iwayo ndichadurura mweya wangu panyama yose. Vatana vacharota hope, majaya nemhandara vachaona zviratidzo, vakomana nevasikana vachaprofita. Tiri kunamata kuti Mwari ndiwo aya mazuva atiri kutsvaga nyasha. Atiri kuti Mweya Mutsvene Mwari, dururaiwo simba renyu matiri Jesu, dururaiwo simba renyu mukati mekereke. Baba, tiri kunamata madekwane ano kuti gore rino Jesu rangarirai chechi Mwari. Gore rino tiitireiwo zvakanaka, dururaiwo mweya wenyu Mwari pamusoro pedu. Baba, tiri kunamata, revive your works in our midst, revive your works in the church, my God. Revive your works in our midst, your miracle working power in our midst, your healing powers in our midst. Baba, tiri kunamata mukati megore rino, mutsurudzai Mwari mabasa enyu gore rino Jesu. Nepatiri kuti we are going to act in faith pamabasa ekutenda. Shoko renyu rinodaro Jesu kuti vanoziva Mwari wavo vachaita mabasa makuru. Tiri kunamata kuti kunyange nesu gore rino, may it not be a year which is ordinary. Tiri kunamata kuti tigone kuita mabasa makuru ekutenda, tigone kuita mabasa makuru nekutenda mukati megore rino. Tiri kunamata Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene Mwari, tizadzei nesimba renyu. Tiregere kurarama tiri tega, tiregere kurarama takashama Mwari, tiregere kurarama takashama tisina simba renyu, tiregere kuita chikristu chakashama, tiregere kuita chikristu chakareruka, tiregere kuita chinamato chakareruka chisina simba raMwari, chisina mabasa makuru aMwari, chisina zviratidzo zvaMwari. Baba, tiri kunyengetera gore rino tiitireiwo zvakanaka Mweya Mutsvene. Tiri kukomita Mweya Mutsvene kuti gore rino tichakudai, gore rino tichatsvaga chiso chenyu, gore rino tichafamba nekutenda, tichafamba musimba renyu guru Mwari. Baba, tiri kunamata mukati megore rino, rangarirai kereke Mwari, rangarirai ma-individuals, rangarirai ma-families. Gore rino Mweya Mutsvene tiregere kuita semumwe akayerwa pachikero akaoneka mabasa ake asina kukwana. Baba, tiri kunamata gore rino patinoerwa pachikero chekutenda tigoonekwa takakwana, tigoonekwa takaringana nezita raJesu. Tiri kunyengetera Mweya Mutsvene kuti nethimu yamakatipa gore rino ngairegedze kuuya igoenda isina zvayaita nekushandura muupenyu hwedu, isina zvayaita pamusoro pechechi, isina zvayaita pamusoro pevanakomana nevanasikana. Tiri kunamata gore rino patinoerwa pachikero tionekwe takakwana, tionekwe takaringana, tionekwe takamira panzvimbo pedyo nemi Jesu. Baba vangu, madekwane ano tinonyengetera Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene tiitireiwo zvakanaka. Baba, tiri kunamata tiitireiwo zvakanaka pamucharangarira mamwe makereke gore rino. Rangariraiwo isusu Mwari, pamuri kurangarira mafamilies, pamuri kuzviratidza kudzimuri, rangariraiwo nesu Jesu. Zviratidzeiwo kwatiri nemabasa ekutenda, zviratidzeiwo kwatiri Mwari nekufamba mukutenda. Baba, tiri kunamata mukati megore rino
We want to experience your power. We want to experience your presence. Tiregeze kurarama nekuziva kwedu. Tiregeze kurarama nekuronga kwedu. Asitirarame nekuda kwenyu Mwari. That we may not lean on our own understanding, but that we may trust in God. That we may believe in God. That we may live like you. Baba wangu shoko renyu rinoti vai vatsvene. Nekuti ini baba venyu ndiri mutsvene. Kuti tigone kurarama muutsvene. Tinogonetswa chete nemi Mwari. Tinogonetswa chete nemi Jesu. Baba vangu patinofamba Mwari, tiregeze kudonedzwa nezvivi. Patinofamba Mwari, tiregeze kudonedzwa nemiezo. Baba tiri kunamata gore rino, that we may overcome temptations. That we may overcome temptations. Baba wangu nezita raJesu, tirangarire imwe yamutsvene. Zvamakatitora Mwari, mukatiisa mukati megore rino. Mune chinangwa nemumwe wedu. Munazvo zvakanaka zvamakagadzirira vanokudai. Zvinotaurwa neshoko renyu kuti zvatisina kumbofungidzira kana kumboona Mwari, ndo zvamakagadzirira vanokudai. Baba tiri kunyengetera kuti moyo yedu inokudai. Moyo yedu inokutsvagai Mwari. Moyo yedu inokutsvagai Jesu. Baba tiri kunyengetera Mwari, tirangarirei negore rino. Zadzai moyo yedu mweya mutsvene. Pasawanikwe void inopinda wakaipa. Baba tiri kunamata, tiregedze kunyangirwa newakaipa. Pakurarama kwedu Mwari, tiregedze kunyangirwa newakaipa. Baba wedu nezita raJesu, tinonamata manheru ano. Tiitireiwo zvakanaka mweya mutsvene. Tiitireiwo zvakanaka kufamba munzira dzenyu Mwari. Parinotaurwa shoko renyu Mwari, ngaritidzidzise, ngaritivandudze. Riregeze kubiwa newakaipa. Ngaritishandure mweya mutsvene. Ngaritionese zvitsva Mwari. Parinotaurwa shoko renyu Jesu, ngaive mbuva yeupenyu hwedu Mwari. Baba tiri kunamata kuti gore rino Mwari, tisiyanisei Jehovha nevasingatendi. Baba tiri kunamata kuti gore rino kutenda kwedu ngakuregedze kuendera pasina. Kunamata kwedu ngakuregedze kuva pasina. Ngatiregedzei kufanana nevasingatendi gore rino. Mweya mutsvene, mweya mutsvene Mwari, mukati medzimhuri dzedu onekwai. Baba muutano hwedu onekwai. Baba mumarelationships edu onekwai Mwari. Muvana vedu onekwai Jesu. Kumabasa kwedu Mwari onekwai. Baba vangu nekurarama kwedu onekwai Mwari. Tiri kunyengetera mweya mutsvene, as we commit our lives unto you. Kuti mweya mutsvene Mwari, tingaita zvimwe zvese Jesu, asi chikuru chatinofanira kuita ndechekukutsvagai. Chikuru Mwari chatingade Jesu ndechekukutsvagai Mwari. Umwe akambotaura kuti torai henyu zvese zvandinazvo, asi muregeze kunditorera Mwari. Muregeze kunditorera nyasha. Baba vangu manheru ano, tinonyengetera kuti Mwari tirangarirei. Tirangarirei, tirangarirei Jesu. Zvinonzi Jobho airarama mukati menyika ine vamwe, asi akararama upenyu hwakafadza Mwari. Akararama upenyu hwakakomendwa naMwari. Akararama mukati menyika yaive nezvivi, akasiyaniswa nevairarama navo. Baba vangu tiri kunamata, zvinonzi ainzvenga zvakaipa. Aitya Mwari achinzvenga zvakaipa. Nesu gore rinotigonesei kukutyai Mwari. Kwete kutya vanhu asi kutya imi Mwari. Kutya imi Jesu neshoko renyu. Baba vangu, to give reverence unto you God. To give reverence unto you Holy Spirit. Baba tiri kunamata kuti mukati megore rino tigone kukuraramira imi Jesu. Kukuraramira imi Mwari sezvamunoda. Baba tiri kunamata nendangariro dzedu Mwari, take over. Take over Holy Spirit. Pane zvinoitika zvinotora nguva yedu. Zvimwe zvinotora Ishe wangu tariro yedu. Zvimwe zvinotora kutenda kwedu Mwari. Asi gore rino Mwari, tichengetedzei munyasha. Tichengetedzei munyasha dzenyu Mwari.
tiitireiwo zvakanaka Ishe Jesu, tiregere kusvipwa kubva mamuri Jehovha. Baba, tiri kunamata kuti Mwari isai ngoni paupenyu hwedu Jesu, kuti mumwe namumwe wedu zuva nezuva patinomuka timuke tichiziva kuti kudenga kuna Mwari, timuke tichiziva kuti pane ari kunyora mabasa eupenyu hwedu, timuke tichiziva kuti pane bhuku rinonyorwa mabasa zuva nezuva Mweya Mutsvene, uye bhuku iri richazoverengwa nerimwe ramazuva. Baba, tiri kunamata kuti chenjedzaiwo mwoyo yedu Jesu, zuva nezuva chenjedzaiwo mwoyo yedu Mwari. Pamwe pacho hana dzedu dzinoshiva kukanganwa kuziva kuti Mwari unotiona, kukanganwa kuziva kuti mabasa edu pane paari kurekodwa. Baba, tiri kunamata kuti kana riri gore rino Mweya Mutsvene, tigonesei kukutyai Mwari, tigonesei kukutyai Jesu, tigonesei kukutsvagai Mwari. Baba wangu nezita raJesu, Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene Mwari, tirangarirei muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Tichipfuurira zvekare pamberi paMwari tichinamata. Hebrews chapter number 10, vapa verse 24 kuenda pa 25. Inotaura iye kuti let us exhort one another unto the acts of love and unto good works. Amen. Pari kunzi one another, kureva kuti uyo ari paside newe akatokosha pakurarama kwako nepakutenda kwako. Shoko riri kuti exhort one another unto good works. Amen. Kurarama kwako ngakuitire mumwe munhu zvakanaka, kunamata kwako ngakudzidzise mumwe munhu zvakanaka muzita raJesu. Amen. Mamwe maversions anoti let us provoke one another unto good works. Ngaparegedze kuwanikwa anonongedzera achitaura zvakaipa pamusoro pako, kana kuti regedza kuva munhu anodzorera mumwe munhu kumashure. Saka pauri kurarama uchitsvaga nyasha, uchitsvaga Mwari, ziva kuti uri bhuku rinoverengwa, ziva kuti uri kutodzidzisa mumwe munhu pane zvaari kuona kunyange akasataura newe, but pane zvaanoona, pane zvaanobata. Umwe munhu anogona kungosimudzirwa nekurarama kwaunoita, umwe munhu anogona kungoitirwa zvakanaka nekutya Mwari kwaunoita. Handei pamberi paMwari tingoti Mwari, gore rino ndiiteiwo Mwari ndive mudziyo to your kingdom, ndiwo a positive, ndiitewo positive things mukati meupenyu hwevamwe vanhu. Mumhuri chaimo matinobva, vanhu ngavatarise kwauri kuti Mwari ndigonesewo, kana mumwe achizvigona neni Mwari ndigonesewo kukuraramirai, kana mumwe munhu akakunda neni Mwari ndigonesewo kukunda. Regedza kuva an example of a bad thing. Ngatiende pamberi paMwari tingoti Mwari, gore rino ndigonesewo. I want to encourage someone and to provoke someone to love and to do good. Tinamate. Baba wangu nezita raJesu, tinonamata madekwane ano. Shoko renyu rinotaura kuti tidzidzisane kuita zvakanaka. Shoko renyu rinotaura kuti provoke one another unto acts of love and unto good works. Tiri kunamata kuti Mwari patiri kurarama nepatiri kuonekwa Jesu, nevanonamata nevasinganamati, ngativei tsamba dzinoverengwa zvakanaka, ngatirevererwei zvakanaka Ishe wangu. Shoko renyu riri kuti nekurarama kwedu Mwari kune zvakunoita kuno mumwe munhu anotiona. Baba, tiri kunyengetera Mweya Mutsvene kuti tigonesei Jehovha kufamba nenzira dzakanaka, tigonesei Mwari kubata nenzira dzakanaka. Baba, tigonesei Jehovha kunyange kunamata kwedu kushingairira Mwari mune zvakanaka, nekuti shoko renyu riri kuti tinofanira kudzidzisana mune zvakanaka, kudzidzisana munzira yakanaka. Baba, tiri kunyengetera Mweya Mutsvene tiregere kuva mumwe wavamwe anofamba panorangana vakaipa, tiregere kuva mumwe anogara panogara vakaipa, sekutaura kunoita mapisarema kuti blessed is the man who walks not in the way of the sinners, but nor sit at the seats of the scoffers, but his delight is in the law of the Lord, and in his word he meditates day and night. Tiri kunamata kuti Mwari gore rino tiitireiwo nyasha kuti upenyu hwatichararama Mwari ngauve tsamba dzinoverengwa, ngauve tsamba
tsamba dzinoverengwa Mwari, tidzidzise kunyange nevana vedu chaivo Mwari, pavanotiona ngavadzidze kutenda, ngavadzidze kunamata, ngavadzidze kuita zvakanaka, ngavadzidze kutya Mwari kuburikidza neupenyu hwatinorarama. Tiri kunyengetera mukati megore rino kuti patiri kurarama Mwari, mucommunity yatinogara Jehovha, nevanotiona ngavakurudzirike, ngavakurudzirike Jehovha. Baba, tiri kunamata kuti gore rino zvatinobata nezvamuchatikomborera nazvo pazvinoonekwa nevamwe Mwari, ngavazive kuti kudenga kuna Mwari unonzwa, ngavazive kuti kudenga kuna Mwari unoropafadza, ngavazive kuti kudenga kuna Mwari unorangarira kuburikidza neupenyu hwedu. Baba, tiri kunyengetera Mweya Mutsvene, tiri kunamata kuti ngativei Mwari, tiregedze kuva vanhu vanodzorera vanhu kumashure, tiregedze kuva vamwe vanorwadzisa vanhu, tiregedze kuva vanhu vanotsika vamwe Mwari. Baba, tiri kunyengetera kuti pakurarama kwedu Mwari tive nemweya werudo, tive nemweya wekusimudzirana. Iro shoko renyu rinodaro kuti look unto one another, tariraiwo upenyu hwemumwe. Baba, tiri kunamata nezita raJesu, tigonesei kunyange sekereke to provoke unto good works. Munzvimbo ino yatinogara yeRoadport West, to provoke others unto good works, to provoke the community unto good works. Baba, tiri kunamata tigone kuengeja mabasa akanaka nepatinoona Jehovha, nepatinoonekwa nevanhu Mwari, ngavaone zvekutenda Mwari nazvo matiri, ngavakurudzirike kunamata kuburikidza nesu, ngavakurudzirike kuita zvakanaka, ngavatye Mwari kuburikidza neupenyu hwedu. Baba, tiri kunamata nezita raJesu, tigonesei kufamba nenzira dzakanaka, tigonesei kufamba nenzira dzamunoda Mwari mumamarriages matiri Mwari. Let us exhort one another unto good works. Baba, tiri kurambidza mweya yekurwa, tiri kurambidza mweya yekukakavadzana, Baba, tiri kurambidza mweya yakaipa pakati pedu. Let us exhort one another unto acts of love, to exhort the church unto good works. Baba, tiri kunyengetera Mweya Mutsvene, shoko renyu rinodaro Pauro achitaura kuti Mwari tidzidzise kunyange nevatigere navo. Baba, tiri kunamata, tinovadzidzisa nekutaura, tinovadzidzisa nekuita. Baba wangu, tiri kunamata kuti gore rino we are going to live differently. We are not only going to live for ourselves, but we are going to live for the community. We are going to live so that others may learn good, so that others may be encouraged, others may be stimulated to do good. Baba, tiri kunamata kunyange nepakutenda kwedu. Patiri kutenda pane vari kutiona, patiri kutenda pane vari kutiona, vagone kuziva kuti tikatenda Mwari unonzwa, Mwari unorangarira. Mwari, tiri kunamata gore rino tirarame upenyu hwakanaka, tirarame upenyu hwekuropafadzwa, kuti nevanoona Mwari tisati tashumira ngavashumirwe nezvamunenge muchiita muupenyu hwedu. Upenyu hwedu hugova matestimony, nevana vedu kwavari kuenda kuzvikoro vagova maexamples of good, vagova matestimonies of your good works. Baba, tiri kunamata nezita raJesu kuti gore rino tirangarirei, gore rino toda kukuraramirai Mwari, gore rino Jesu toda kukuraramirai Mwari, toda kukufadzai Mweya Mutsvene. Baba, tiri kunyengetera, iro shoko renyu rinotaura kuti kutenda kusina mabasa kwakafa. Gore rino kutenda kwedu ngakuve nemabasa akanaka, gore rino kutenda kwedu ngakuve nemabasa akanaka nezita raJesu. Mweya Mutsvene, tinonyengetera kuti zvese hatizvigoni tiri tega nekufunga kwedu. Zuva nezuva Mwari tidokwairire kuita zvakanaka, zuva nezuva tidokwairire Mwari kukufadzai, zuva nezuva tidokwairire Mwari kuita zvakanaka pamberi penyu Jesu. Tiri kunamata kuti rangarirai kereke, itirai zvakanaka kereke gore rino, Baba wedu, nezita raJesu. Haleluya, muzita raJesu. Haleluya. Toti tingoenda zvakare pamberi paMwari, tingonyengetera, tingonyengetera kuramba tingotsvaga chiso chaMwari. Patiri kuti acts of faith, panoshanda faith ndezvinhu zvatisingagoni isusu sevanhu, ndezvinhu zvatinoona kuti tiri tega it may not be possible. Saka faith works
where there is pasina nzira. Patiri kuona kuti apa ndo pari impossible, ndo panoshanda kutenda. Saka patiri kuti you want acts of faith. Mwari vachatiunzira ma-situations mukati meupenyu hwedu gore rino. But situation pairi kuuya, unofanira kutenda muna Mwari. Kuti kutenda kwako kugowa nechakunoita mukati meupenyu hwako. Panouya ma-situations, rega kuwa pasi, kana regera kuva discouraged, kuti Mwari ndaremerwa. Ma-situations ari kuya kuzotesta faith yedu. Ma-situations ari kuya kuzotestify faith yedu. Saka da kuti tingoenda pamberi paMwari tingoti Mwari, gore rino tigonesei. Gore rino Mwari tisimbisei. Patiri kuti kutenda hachisiri chinhu chiri nyore. Nekuti zvakaoma kutenda mune chinhu chausingaoni. Zvakaoma kutenda mune chinhu chisina evidence. But gore rino iri, let God show himself mukati meupenyu hwedu. Ngatingoendai pamberi paMwari. Tingoti Mwari tidzidzisei kutenda. Musimbise kutenda kwedu, muchengete zvekare kutenda kwedu. Iro shoko rinoti kutenda kunouya nekunzwa shoko raMwari. Saka gore rino iri taverenga shoko raMwari, tigoritsvaga, tigorinzvera, tigorinzwisisa kuti kutenda kwedu kukure maari. Handei pamberi paMwari, ungoti Mwari ndichengetereiwo kutenda. Panosimuka mafungu Mwari ndichengetereiwo kutenda. Tiende pamberi paMwari. Baba tinonamata madekwane ano. Tinonyengetera Mwari wangu kuti gore rino patichararama Jehovha nekutenda. Chengetaiwo kutenda kwedu Mwari. Chengetaiwo faith yedu Mwari iregedze kuperevera, iregedze kubiwa newakaipa. Iregedze Mwari kutonhora nekuda kwema-situations. Baba tiri kunamata kuti Mwari tiitireiwo zvakanaka. Shoko iroro rinoti pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Pasina kutenda hazvibviri kufadza imi Mwari. Tiri kunamata kuti gore rino Jesu kuti kutenda kwedu kuonekwe. Pane zvatichasangana nazvo Mwari tigonesei. Pane zvatichapfuura nazvo matiri Mwari tipeiwo simba. Baba tiri kunamata kuti gore rino Mweya Mutsvene tipeiwo nyasha, tipeiwo nyasha Mweya Mutsvene. Tipeiwo shungu Jehovha makatendeka dzekuramba tichitenda, dzekuramba takabatirira pamuri, dzekusazungudzwa Jehovha nemhepo. Baba tiri kunamata kuti gore rino Mweya Mutsvene tichengetedze kutenda kwedu. Tichengetedze Mwari pakurarama kwedu nepakutaura kwedu Mwari. Our faith irambe ichikura Mwari. Shoko renyu rinoti kutenda kuneuya nekunzwa. Uye kana tanzwa shoko renyu Mwari, gore rino Jehovha taurai kwatiri Mwari. Tirinzwe shoko renyu, riumbe kutenda kwedu. Tiriverenge, tiritsvage shoko renyu Mwari. That we may seek to understand you. That we may seek to know you. That we may seek to know you, God. Kutenda kwedu kuti kuchengetedzwe. Baba tiri kunamata mukati megore rino. Patichasangana ngishiwangu makatendeka nema-challenges. Patichasangana Mwari nezvakanaka chaizvo zvinofadza upenyu hwedu. Tiregeze kukanganwa kutenda. Tiregeze kukanganwa kunamata. Tiregeze kukanganwa Mwari. Tiri kunyengetera madekwane ano. Kuti Mweya Mutsvene tisimbisei, Mweya Mutsvene tigonesei Mwari. Kana ari Sauro paakaiswa pachigaro, Mwari makanga mamusarudza, asi pane nguva yaakakanganwa Mwari. Pane nguva yaakabva pana Mwari. Pane nguva yaakaenda kure naMwari. Mweya wetsvina ukauya ukamugara. Baba tiri kunamata kuti gore rino tirangarirei, tiregedze Mwari. Tiregedze kutorerwa kutenda kwedu nezvatichaona gore rino. Tiri kunamata kuti gore rino Mwari tiregedze kutorerwa kutenda. Tiregedze kutorerwa kururama. Tiregedze kutorerwa shungu dzekunamata. Tiregedze kutorerwa kunyangwe nesimba redu. Nekuti wakaipa aripo kutinetesa. Wakaipa aripo kutinetesa. Wakaipa aripo kutirwadzisa. Wakaipa ariko Mwari kutiwisira pasi. Tiri kunyengetera kuti Mwari tigonerei gore rino. Tiregedze Mwari wangu kubva pamberi penyu. Tiregedze kubva pachigaro chenyu Baba nezita raJesu. Tiri kunamata kuti kana matinzwira ngoni Mwari gore rino, tiregedze kubva Mwari pamberi penyu. Kutenda kwedu kuregedze kupera. Kutenda kwedu kuregedze kutonhora. Baba wangu kutenda kwedu kuregedze kupora. Baba nezita raJesu tinonamata kuti Mweya Mutsvene Mwari
rambai muchitisimbisa zuva nezuva. Tirambe tichikurudzirana Mwari mukutenda. Tirambe tichikurudzirana Mwari. Kunyange tikasangana nezvakanaka zvinoyevedza moyo yedu nepfungwa dzedu, tiregeze kukanganwa kunamata. Tiregeze kukanganwa kuziva Mwari kuti kudenga kuna Mwari. Tiregeze kukanganwa kuziva kuti kufamba kwese kwataita nekufema kwatinoita inyasha dzaMwari. Tiregeze kukanganwa kuziva Mwari kuti chese chatinacho chinobva kwamuri Mwari. Shoko renyu rinotaura kudaro kuti every good thing comes from the Lord. Tiri kunamata kuti tiregeze kukanganwa. Baba wangu, tiitireiwo nyasha gore rino. Tiitireiwo nyasha zviriko zvinoyevedza Mwari moyo yedu, zvinoyevedza meso yedu Mwari. Zviriko Mwari zvinobata maschedules edu, zviriko Mwari zvinobata mazuva edu Mwari, kuti tione kuti zuva ratopfuura pasina chandaita. Baba, tiri kunamata nezita raJesu. Tichengetereiwo kutenda, tichengetereiwo kutenda, tichengetereiwo Mwari kutenda kwedu. Baba wangu, nezita raJesu, may it be our responsibility every morning when we wake up to confess our faith in you, to confess our faith in you, God. Baba, tiri kunamata Mwari wangu kuti kunyange neshoko renyu Mwari riregedze kubva mumuromo medu, that we may know your word, that we may overcome with your word, that we may confess with your word, that we may believe and trust in your word. Baba, nezuwa Mwari, tiri kunamata Mwari wangu kuti tirangarirei, tiitireiwo nyasha. Mweya Mutsvene, tiitireiwo zvakanaka. We will not lose our faith this year. We will not lose our trust in you. We will not lose our focus in you, God. Baba wangu, nezita raJesu, pakunamata kwedu Mwari, pakukushandirai Mwari, tiregeze kuluza focus Mwari, yekuti tiri vana venyu, yekuti tiri vana venyu nekutenda. Baba wangu, nezita raJesu, maita henyu Mweya Mutsvene madekwane ano, muzita raJesu. Hallelujah. Tiitende mama vanga vachititungamirira muzuva ranhasi nezita raJesu. Simudza ruoko rwako. Baba, ndinokutendai nenguva yamatipa yekunamata, nezvinotiremera nezvatinogona, nevana vedu nemhuri dzedu Mwari, nezvese zvamakatiropafadza nazvo. Takusimudzirai, takuremekedzai. Patakuenda kudzimba kunotora kudya Mwari, tigonerei, tirambe tinemi. Fambai nesu Mwari, mutikomborere. Nyasha dzenyu nekuropafadza kwenyu Mwari zvirege kubva kwatiri. Baba, tinokutendai kuti nemazuva asara atichinavo ekunamata munoramba muchitigonera nekutirwira Mwari. Miviri yedu isimbiswe nemi Mwari, tikwanise kupedza patakati tinosvika, muzita raJesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Titende zvakare mufundisi vanga vachititungamirira zvakanaka. Nhasi manheru nenguva dzawo 12 o'clock tinomuka tichinamata. Mwari verugare vatiitire zvakanaka. Kune vese vanenge vakwanisa, let's wake up and pray. Mwari ari mubatsiri wedu. Tichanga ndakalaina up vanhu vachatibatsira kuti tive nediversity. Every pastor have a revelation. Every pastor have what the Lord shows them concerning our theme. Saka vafundisi vachatibatsira patichafamba for the next 5 days. Tichatanga nhasi manheru tinovhurirwa namufundisi Mafakaza. She's one of our own. Our daughter, she came through our system kusvika vave mufundisi. Tinotenda Mwari neupenyu hwavo uye vachatitungamirira manheru. Musi wechipiri mangwana mufundisi Reverend Mpunga vanenge vachititungamirira panguva dzemanheru. Musi wechitatu mufundisi Bumira vanenge vachititungamirira from Alberton Assembly. Musi weThursday Pastor Tashu vanenge vachititungamirira pakati peusiku. Musi weFriday overseer nyere yemhuka vanenge vachititungamirira. Saka ndo vafundisi vatinenge tichifamba nawo Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Mwari vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Let's just wake up. Timbonzwa kuti varanda vaMwari vanofungei netheme yedu as they lead us to pray.
Mwari vatiitire zvakanaka, vatigonere. Vanenge vakwanisa kuuya zvakare mangwana, Mwari akatibatsira. Let's come and pray. God bless you. Let's go and break our fasting in Jesus' name. Amen.